So Olinda na Stana is now getting out of hands. Diona Stana have been communicating all along. Diona chitoudzwa na Stana kuti anchada Olinda ndakuda iwewe. So pane chatiri panapa, and I'm not really getting it, but it looks like UK uku Stana akambotiza Olinda. Then Olinda mbatanga kutexta ndofunga using Shoni's number achida kunegotiate a relationship yamai vake, something like that. Then that screenshot was sent to Dion. Ndo ramuri kuona riri panapa screenshot. Stana akabva send a screenshot yacho kuna Dion. I think it was like a view once. Ndobva Dion akati bati Sean zvikanzi yes, zvikanzi it's here, just talk to her ka ko umbonzwa. Vanga vatoona kuti panapa sisa vanenge vatoshandisa tactics dzekushandisa mwana, but ari Olinda. Zvikanzi naStana, why should she text saying is Sean childish and I don't want anything to do with her anymore. The ex vari kudzwa ava. Zvikazonzi Des hameno pakabva paitwa mako. And then zvikanzi Dion, you should be grateful kwandiri, I'm forever begging this nigga to stay with you. Pana ex here angatoita effort yekutoti ndikuti nhai vedu we gara nemunhu uyu. Zviriko here izvozvo zviri kutaurwa nauyu kuti I'm forever begging kuti Stana please gara naOlinda. Zviriko amen, pamwe zviriko kwavo. And then Stana once texted as well, and this is my message and thank you for everything and for the parts I messed up. I'm really sorry. Would have loved to enjoy this life thing with you. I messed up. You're a good person. Good night. Ndobvati maita basa night ndi Dion uyu. Then pane chati rimwe iri kutaura kuti ameno Dion paiti I do love to meet him, and then zvikanzi Sha, you know I don't want to be here. If things were fine, I do be home. Saka Stana, which means kuti ari kugara naOlinda because of her money. Things are not well for him. Ndosaka ari kuti if things were fine, I would be home, not in the UK. And then Shkanzi Nepamwe, thank you. I told Olinda the same thing when she said, Owami reminds me of what you and Dioni did to me. And I said to her, should Nandi remind me of you and Titan? Shkanzi, weird people. Shakaoma, kids are just kids. Inga one people adopt. Dioni ane kamwe maturity kainako handizive zvangu kuti chii chinozomboitika narich aunt ipapapa. And then zvikanzi naDion, this is the same child you're crying for. Unomudii nhaiwe? Oh, this noise because I took my child. Imwe nyaya changa yaitoitika apa ndeyekutoti Olinda haangatoona kuti mwana wake Nandi aona munhu wekutamba naye, nothing else, because vanga they were bonding really well naNandi. Ndo zvimwe zvanga zvichiitika, ndo zvarwadza Olinda kuti mwana uyu akuenda, saka chii chinosara chiitika. Holiday ichatozobhoira mwana wake achaswera muno muZimbabwe achingodzungaira asina shamwari. And then Olinda said, yesterday is not today, 10 years later repeat your words, handisi kuremaka. Then ndobva atiratidza picture iri kuseculata izvezvi yaDiona achiratidza kuti she looks different from Instagram. Zvikanzi padakwira handisi kudzika, even if you send me a video of him on top of someone else wakajaira, I'm not the same person from 10 years ago. Vakunyatsodzokera zvavakaitana 10 years ago ndo zvavakufaitirana izvezvi. Then Olinda said, never try to portray me as an evil stepmother. Her father came with a full suitcase of brand new clothes, like for like with my daughters. I've paid the fees, bus fare, stationery, and even sent money for school shoes because you wouldn't stop calling my husband every 5 minutes about $10 shoes, yet acting as if you bagged up. You bought 2 pairs and brought them from the UK. Nonsense, we keep receipts too. And whose money is this? Stop using lies and the child for your agenda. Should I also bring out world remit receipts from me to you? And then she also sent a message, Stana, actually just letting you know, Owami Africa, she's so happy with the clothes. The next charts that I'm going to read are just showing kuti Olinda ari kunyengerera murelationship iyi, and Dioni ndiye shuwa muridzi werelationship yavo. Akangotaura kuti Stana dzoka kana kuti chii, aiwa zvavo zvinotodhakwa. Hanzi pana Olinda, I've got many questions. 7 out of 10, I'm not a bad person. Hi, zvikanzi read and ignored. Can you come to SA on Sunday? I would like to see you. And then zvikanzi Dion, I have no business coming there and you know this. How does this benefit either one of us? Maybe you want to see me, but what of me? I'm coming for what exactly? And then Dovat, remember when I said he's with you because I told him to.
ndo paari kuudzwa panapa, ari kurimindwa Olinda. And then Dion went akaudza Stana munhu wake, and then Stana ndobva ati I think go, zvikanzi naye fuck no for what, aisachiti 6 panze here, zvikanzi kana 100 pounds chaiyo, zvikanzi unomuudzazve she would do cause she's desperate. Olinda ndiwo avari kunyepa iya kuti Olinda is desperate. Zvikanzi amenoti pakaiswa screenshot, and this is the same person talking shit about you, have you forgot? I don't want to settle or get married to her, you hear? Zvikanzi chingotora mari sha, zvikanzi haibude. Olinda haasi kubudisa mari, saka ndifunga this time haisi kubuda zvekumhanya mari yacho yaOlinda, but ari kunzi iwewo idya mari, ramba uri momo mushipi uchidya mari. Vanhu vanotokomunicata zvekutodaro, then uyu ndobva ati have got caught and all, zvikanzi naDion Wayne, zvikanzi boom, warrant of arrest. I think ndeya yekurova mwana here court yacho here, I'm not so sure. Aminoti akanzi chii, zvikanzi watanga, zvikanzi idya mari. The main point yavo ndeyekuti iwo idya mari kwauri ikoko. Then another chat, aminoti ainzi if she's giving you then go, and then Stana mbati she does not, zvikanzi so musiye then, zvikanzi naStana she wants to claim the title yekuti I got him and she can boast, but that only kills me inside and out. And then zvikanzi naDion you tell her to stop this. Zvikanzi naStana republic, that was then, hands I can come to Zim ngauye. Izimu yauyewo yamai manje kai. Zvikanzi good ngauye. Izimu iko zvino vana ava they are planning by all means for Olinda's downfall. They want to eat Olinda. They want to clean her out, mari chete. And then Dion is saying, now say thank you, Dion, for allowing him to be with me. None of this bullshit is political. You look stupid as fuck. And no one wants that nigger. I just wanted my child. I got here and life goes on. Being called hure by someone who pays to keep a man is diabolical. Don't give him money for 2 weeks. Uoneka. Don't forget to pay your subscription and keep my name out of your mouth with your 10 baby daddies that don't want to have anything to do with you. Waka broke her foot, pay that nigga's rent on time, please. He has been complaining. Veduwe, nyaya dzacho dzakuenda kuka ndikutongonzwira tsitsi rich aunt. And then zvikanzi aminoti machats aya ari kuti chi, hands fuck them, who cares, we don't lose anything, we still go back to our house. Vari kuplana kava. Zvikanzi ndiStana kari kuti fuck them, who cares, we don't lose anything, we still go back to our house and drive the cars we want and eat what we want, fuck them. Anenge Stana chete. Aminoti nyaya iyi iri kubva kupi ichienda kupi, but sisi vari kunyatsoratidza kuti aiwa iwo naStana zvinhu zvavo zvese zviri bo. Ndosaka he was so cool because he knows kuti pakatanga kubuda nyaya Dion zvake Stana anenge asisa mudi yake, ndochokwadi kuti Stana haana mari, and Dion mbinga dzake dzinozodawo here kuti andundurudzane nemaex. Changogona kutaura naStana ndechekuti thank you Akuru for protecting my wife and my children. I'm saddened as I think of the number of women who cry to hear fathers involve themselves in their children's life, and yeah, I am suffering just to be with my daughter. Zimbabwe is not a banana republic. It is indeed a country with law. There are people who have intervened in this matter. It will be settled using a proper legal route, not a barbaric manner, and people must refrain from using the name of the president or impersonate using his name to protect their criminal activities. NdiStana kawe angoti again konyadzurudza kuti my wife what, istaona machats ese ekuti mukadzi haasi kumuda. Amenoti achaexplaina kuti chii kuna sisi, kuna madam Olinda, because zvinhu zviri kutonyatsoratidza kuti these people are planning kuti iwewo relationship iwewo chingochengetwa hako, maschool fees achiuya, kuchibhadharwa rent and ko Olinda anozviita wani munhu ane mari fani. I think kuti Olinda mari chaiyo yekunyatsoti anayo, but not that much money, but inyaya yekungoti anoda kutaura stiri pamuromo kuita kunge anayo iye asina mari yacho. Haana chaiyo anayowo yelevel rimwe, but not yemamillions yaanozviisa kuti I've got millions, I've got what. I don't think so. So I think this drama is getting interesting. We're going to keep you updated. Please like, share, and also subscribe. Please, we are now road to 50,000. We are almost at 33. Keep your subscriptions coming. And also, please
make sure that you comment so that algorithm yedu irambe iri. And also please hit the notification bell